ndanacho chimshina chekuti munhu akandinyebera anonzwa mpama yarira ndoda uchishandisira madam ndikosvika kumba ndoti majika nyamangani kani achingoita zvavo zvavo zvekuti tajika 1-1 acharohwa rimwe zenyi arisingaiti bhebhirabha rafona ndiri kuchisango namadam vasipo endaita rake. Hello, Ray. Hello, baby. Kose phone yako ngesiri kupinda. Asi une mukadzi here? Handina mukadzi. Please don't touch the device for 20 minutes. Hello. Wati? Ndati. Anyila mfazi mina. Jesu! Hello, are you okay? Yeah. Ndati nini? Ndiri bemukadzi. Jesus is Lord! Hello, are you okay, Ray? Wati? Ndati. Ray, are you okay? Tiribo. Asi une mukadzi here iwewe. Bebe, unondikuvadzisa. Uramba uchingobvunza chinhu chandapindura kare. Wati? Ndati. Anina nkaji. Jesus is Lord! Mbudzi yemurume wanzwa bata.